vajaira talendiyani pasingakodzeri. Hoza Friday, happy Friday guys, happy Friday. Maswera sei, mamuka sei, manheru sani monani kumativi mana enyika muri sei guys. Madekwane abudhi. Kwanzi zvinonzi madekwane abudhi because kune kuri usiku kwanzi ndokuti manheru akanaka. Anditi guys muri sei kwamuri bonjour vari kuna na Italy France koko kwameno zviri sei guys tasangana zvakare pachinonga cheFriday. Hoza Friday guys, happy Friday. Tiri pano guys semazuva ose patinonzwa nyaya dzinokododzora mwoyo, vamwe vatsvaga maadvice tichitaura zvakare nhasi day redu confessions. Asi tapinda muconfessions guys, I hope you have your popcorns ready and you have your drinks ready as well. Hanzi na lesedi la yeza sedi ameno lesedi la yeza sedi, or whether she is Zimbabwean or she's South African, I don't know. Yes, it's a Friday, we making noise sweetie. Noise lishata lidira lishata because ki weekend ra enjoy la akiri happy yano kafa harukhani limutu harukhani lupe ra enjoy la. So we allowed you visited us, you came to our platform, so when did mala fela enjoy munati akir fela yalo why want exactly. What's going on guys? Funny freezing. What's going on? What's going on? Phone free, ya freezer. What's going on? Guys, give me a signal. Phone ungati yaka freezer. I don't know what's going on. Let me check. Guys, ndaka freezer ndizi. Guys, ndaka freezer. Can you hear me guys? Because ndakutona ma comments pa name hands clear. All right. That means the network in the freezer, but I'll still continue. Your hands Facebook isn't responding. It would see Facebook not responding. Okay, let me wait. Facebook better say hands are not frozen. Kune my phone and naku freezer. Kune phone and chance to live ndaka freezer, guys. I don't know what is happening in the network. That's why I came late because I was trying to log in a tablet. Yanga ichiramba kupinda pa Facebook. Yanga ichiramba kuloga in. Yanga ichiramba kuvura live. I don't know. And this my comments akangomirira pakanzinziyo dzenguva yangu ndo pakamirira, but I'm gonna watch my comments kune imwe phone kana manje kana guest auya andichakwanisa kuona ma comments ndo zvinenge zvakuitika. But anyway, regai ndiko continue guys, regai ndi continue. Tsatanga guys, tsatanga kudedza guest wekutanga tichezopinda panguva yechi2 yeconfessions. Anditi nasi tiri pano tiri kutandara doro renyu munaro, anditi madrinks enyu munawo, mapopcorn enyu munawo, anditika zvibagwe zvenyu makagadzira, anditi aiwa tiri pano. So guys, ndisati nakanganwa uyu Marcia. Ndazochinja phone, so I'm not you can you see me guys? This is Marcia Brook. Handitika Marcia akatanga iri kuramba chingoti Facebook isn't responding, but ndichangoramba chingoti wait timbona tushamira sei. Ndiye muridzi we clothing brand iyi ndakapfeka iyi guys. Look at the t-shirts, they are so nice guys. Tasemoni akanaka zvokuti do so guys. So ane ma cape, ane ma sweater, ane zvese zvaunoda zve this logo yake yema Brooks andika. So if uchingoda kana uchidawo kuti usupport a sister antika use order t-shirt yako, order cape, order masweater, order zvinhu zvaunenge uchida ma tights and what not, mondibata ndokupai number dzake anditika, and then motanga kuti musupport a sister anditika akatangawo business rake, and I believe it's going well. So so tinongopiwa tinongofeka ma t-shirts animaona. So guys, let's support a sister. I'm not sure how much they are though, because I wanted to wear brand rangu ndikati aiwa all the way from UK guys, yakabva ku UK t-shirt iyoyi, and the quality is excellent animaona. Saka imi zvamunongoita, get hold of me, ndokupai number dzaMarcia Brooks Lewis antika you put it in order. Akanaka ma t-shirts ake zveshuwa, akanaka zvechokwadi antimaona, inongoluka so haimboiti kunge
ine whatever yakanaka antimazvona. So let's support a sister. Hanzi Mariba t-shirts. I'm not sure kuti vari kuAfrica kunoku imari ndosaka ndisina kunyora price. I'm not sure kuti vari kuAfrica kunoku imari ma t-shirts antimazvona. But mukazouya kuWhatsApp wangu ndokupa inamba yake then motaurirana ano ini yangu katobva ku-UK saka yenyu ichabhururukawo yokwira yokrosawo nzizi ichiuyawo kuno kuAfrica. Antika let's support a sister. Anditi hanzi tiri kuramuka sekuri wiri andizoti sekuri wiri ndiani right. Zvakare feedback imwe iripo ndeyekuti witi kana kundoti unonzani witi kana kundoti gazeta rake rimwe ndiani riya Powerman. Antika Powerman ndazomuka kuseni message phone yangu yakazarawo mameseji akabvawo kuna Powerman nawiti wanga achisenda namavoice note achikumbira uregerero kumadiaries nekwandiri kuti vedi wendiregerereyo ndakanganisika please. Saka witi wafuma kusena achikumbira regerero akati please ndinokumbirawo chete zvokubasa mondikanganisirawo iyi phone ringoti Facebook not responding wait kana kuti close up zvino ndikavhara apo kandakuvhara ndakutovhara ningirikiri I'm closing down Facebook ilive yatiri kuita saka ndongora ngoti wait takadaro tono tinosvikepi antimaona. So witi wakumbira regerero asi zvanandichizofunga inini ndachitozofunga kuti kana zvichiita witi omufonera sokuti wakatituka palive handitika ukumbira regerero palive panapa vanhu vose vakateerera handitika so zvaazoita witi nokuti ndakomuti aiwa hatiiti izvozvo isi tinongoita kuti mari ngaingowo zvinhu zvevanhu ngazvidzosegwe ndokuti tikwanise kuirana pasina izvozvo toendirira mberi nekungotodzidzana hedu basa at least ava vowanawo chirevenge yavo iri sweet. So witi wazoisa 1.4 witi wazoisa 1.4 ende Facebook amezvakutongoita nhasi chokwadi mufunge Facebook iyi nondodiko ndokata ndotanga inoramba chingonditi kwanzi close ndoclose ndadiko. Saka witi ngauya atisori palive ishuwa idzodzo. Saka witi zvaazoita witi aisa 1.4 kuna gogo vatumigwa 1.4 yatumigwa neShoprite zveYcode zvazviya hanzi imwe mari yacho ndichavapa before month kuti apedzise chikwere chake. Saka vapiwa 1.4 anditika 1.4 yavapiwa yekuti vachapiwa imwe yacho paweekend. Saka wanzi ndazonzwawo pandafonerawo Andrew akati aiwa neniwo wandifonerawo kuseni achiti iye unokumbira uregerero mari yangu uchandipa. Ndikati mari chokwai muchapana nasei maita arrangement ere zvikanzi ndangonzi mari ichapiwa ndangonzi sori shabwana nezvaitikawo hakuna chi noti ndazomuti saka iwo kwakusina tandi kwakusina akati sister inongotambikawo ndikati aiwa atitambi tichidaro nezvinhu zvavanhu atitambi tichidaro hanzi tinomuregerera kana achinge ava pamari dzavo kana achinge ava pamari dzavo chete aiwa tinodi tinomuregerera handiti mazviona tinomuregerera hanzi ngauye pano zvino kana muri kuti ngauye pano foni iyi ndinongori nemafoni 2 nhasi dzimwe dziri kuramba kuenda paFacebook I don't know kuti inetwork ere kana kuti chi handi mazviona saka ndinenge handichaoni macomments enyu palive iyi ndochimufonera nefoni iyi ochiuya pano ochikumbira chi iri kuti izvo iri kunditi Facebook isn't responding ona izvairi kunyora I don't know kuti are you able to see kana ndikuti izvo zvamuri kuona here kana kuti chiameni iri kuti Facebook not isn't responding yoti close up wait kana kuti send feedback saka yakangomira ina handisikuza ndiri kutoona nemwe phone iyi ndio iri kutoona iyi handimaona ndiri kutotaridza kuti muri 640 right now handimaona hanzi komari yagogo ndozvandati regai timufonere fast tisati apinda munyaya yedu yanhasi hanzi start again sure nemwari uchirega nditi titange tafonera witi ndigostarta live regai nditange tafonera witi tigostarta live regai ndinde kuna witi fonere witi then tostarta live totastata live because handichaoni macomments manje witi live isina macomments haina kidzi vedu wene singaoni zvamunotaura koindosekei kana ndisingaoni macomments enyu kana ndisingaoni macomments enyu saka ndeindosekei waiwa guys hatidi kudaro Okay, witi asi online guys. Witi wacho is not online. Witi wacho is not online. Witi wacho is not online right now. Ahasi online right now. Witi wacho send a message yakangotika ka one is not online. Saka tikwanisa timufonere. Saka todi to continue guys ndichiona zvino kana ndakufonera guest hapa witi asi online
witi haasiko online guys. Ndichatoitaka kundioni ndisingaoni macomments, handioni kuti panganyatso kufamba musheni pasina macomments. Pasina macomments guys, azvifambire. Gaitifonere ava muridzi welaptop vaconfirm kuti mari vatora here. Right, gogo wacha vasikubatawo phone kuti havasiwo online. Pamwe havasiwo online. Asi mari vapiwa ishi. Ani munoona mari vapiwa iyo screenshot iyo. Mari vapiwa vachitotenda iyo. Mari vapiwa vachitenda guys. Phone yakafuriza mari vapiwa. Ani munoona. Saka ndori gaindipe mafeedback ndigokata live ndigodzoka ne maybe network inenge yaita bo. Ani munoona because apa pakatoipa. Apa pakatoipa ndisitombona macomments amene zvichiri kuitika Facebook Zuka Saturday ne Friday sure. Anda kuti tidini pamuswe Friday. Pamuswe Friday Zuka anda kuti sei. Saka guys zvanda kuita tanzi toda ngeke next week sisimeli. Ngeke ndiani? Ngeke ndiani? Yes, line and loud and clear, but inini manje andichakwanisa kuti ndione mauye yenyu, ndione ma comments because yakafreeza funa ndoshanisa kuti live. Andika iyi andiri kukushandisira ikuku andiri kuverengesa ma comments ndo ichauya guest. Saka ndisingasaone ma comments yenyu. Animaona? Ndisingasaone ma comments yenyu regai ndipedze feedback then ndotanga ndocha start the live. Ndodzoka ne live ya guest because azvibetseri kuti ndishande ndisina kuona ma comments yenyu. So guys, nyaya iri kuitika ndeye kudai so mwana waya vana vekuhopli rega ndikupa feedback ndipedze vana vekuhopli vaya andika nzvimbo yechikoro vakaiwana andimuona nzvimbo yechikoro vakaiwana so school fees andika yakatumirwa school fees iri kubhadharwa andika school fees iri kubhadharwa mangwana nzvimbo yakauya andika yakawanikwa school fees iri kubhadharwa mangwana yevana vaya school fees iri kubhadharwa mangwana yevana vaya nzvimbo yakadi yakawanikwa anti mazvona saka vana vekuhopli vaya hopefully Monday vari kutanga kuenda kuchikoro anti mazvona so vaya vebhutsu vaya takuchikumbirawo bhutsu dziya andimaona vebhutsu takuchikumbirawo bhutsu dziya anditika dzamakapromisa neuniform pane uniform dzinodiwa pave pandakatumirwa so uniform 1 $28 uniform 1 $28 uniform 1 saka dziri 2 that is $56 anditika saka anokwanisa kubvisa $56 yekuti vana vaya vadi vatengerwe ma uniform aripo akapledge uniform yayo chitipawo ma uniforms aya because vana vaya Monday they should start going kuchikoro andimaona so school fees aweri kutobhadharwa mangwana so ndikukumbirawo kuti vaya vakapledge school fees vaya antika vakapledge uniform antika nebhutsu then pane stationery iripo antika stationery iripo I think iri kungoda something like $20 vese vari 2 inoda $20 stationery vese vari 2 animaona saka akanga atindotenga mabhuku ya only $20 chete then akanga atindotenga ma uniform ayaya vari $256 chete vana vakatotanga kuenda kuchikoro tatopedza chikamu chechikoro ichi antika tozoona kuti ava vana ava tingavazovabatsira sei kuti vagone kuchizvimiririra pachavo antimaona kuti vachizvimiririra pachavo so guys andiselina I know kuti muri mucomment section kana vari vakati uniform mochibata vema uniform kuti zviite vaite fast vana vakana vichigona Monday uniform inotengeswa pachikoro ipapo vakwanisa kunotenga uniform pachikoro ipapo andika pane uniform pane juice inapa ndataura $28 yechidress andi pane juice riripo andika juice kwaine heti nechichichi ndangona sokuti uniform ndio yakangokosha vakawana uniform nejuice zvinenge zvakakoshawo zvana heti zvindona soti dzenge dzangovewo luxury nana blazer ma luxury tokangowana uniform nejuice chete vanoinda saka uniform dress inonzi tunic $28 anditika juice I think it's about $15 juice animaona $15 juice chete so guys please vaya vekuti anotenga uniform please ndiyo nguva yacho iyi vana vakwanisa kuenda kuchikoro vakapfekawo uniform wo wejuice wo hanzawo older they pane we14 years ari kutanga grade 4 we13 years ari kudzokera kunoita grade 4 then we grade 1 antori ne9 years asi ari kuenda kugrade 1
handimaona. Saka pane we 13 years 14 years and aritonotanga grade 4 handimaona, aritonotanga grade 4 handimaona. Kana sheli mukoko mari yacho iripo, yes, hatisingadi kuisa vanhu pressure nekuisa vanhu pakona because hakuna munhu akanga azichiziva kuti kune maheti, saka hakuna munhu akanga akapledge nyaya dzemaheti aya handimaona. 2018 nikirikiri juice US, yes, juice $15 handimaona, yes, for one chipina for chia then juice handimaona. Bhutsu pane vakapledge kudhara, I think nditatenda Knox, tatenda Molin Knox akataura nyaya yebhutsu nemasocks, saka bhutsu dziripo. Tatenda Molin Knox ane bhutsu, handika ane bhutsu kudhara dzakati ninchatenga bhutsu nemasocks. Tatenda, I still remember achidaro mucomment make, saka bhutsu dziripo covered already. Tichangobata tatenda kuti akwanisa kuti zviite fast vatengerwe bhutsu idzi handimaona vaende kuchikoro handika. Saka guys, chiregai ndichikata ndochidzoka, maybe nditange live pamwe inenge yakuita handitika. Stay tuned, musaenda kure handitika, musaenda kure. Kuzvaya kutoramba nekuita finish kwacho live yacho suka chiko nasi izvo naimi live tiri Zoom mira choni. Aha, yadzoka zvaita manje, ndakuona zvaita ndakuona zvaita ndakuona manje zvaita right. Saka chiregai ndiunze guest wedu nyaya ichingotanga pano tikate live, regai ndichingounza guest nyaya itangidze ipo panapa tichiwa kuti nyaya yakafamba sei. Tisefoni yacho nyatsonzwa. Network guys, amuona ndini yamene zvairi kuita network yamene zvairi kuita kuno kuAfrica. Right, gaiti mufonere. Hello? Yes, maswera sei? Maswera sei? Taswera, aiwa tinogamuchira pachirongwa ndozati ndati 7 for amene zviri kuita manetwork kunoku zviri kungonono netsa mene kuti zviri kufamba sei handimaona mene zvazviri kuita zviri kungofamba sei network yacho iri kungonetsa but anyway tamanager kuti tidzoke. Saka hande ine ningikiri nenyaya da kuti mutudze nyaya payakatangira kuti zvii zvakaitika tinyatsoziva tobatsirana sei tofamba sei nenyaya iyi. Alright. Nyaya yakatanga so musi wa 26 mwezi wapfuura ndakatambira mari kumakicheni kwandinoshanda. Ndokuenda nemari kumba ndikati ndasiya 1000 rands chiti ndiyo yerent. Ndakatengawo tumwe twailiwa mumba nekuti ndinoita stay in asi ndinoimba kulocation. Saka kumba kunogara mwana wangu musikana ane mwana wakewo biki, ndiwo vanogara ipapo. Ndinoenda kuchiti kumaFridays. Saka zvadaro ndasvika pamba nana mastanda aicomplain nawo achiti mwana wako ari chiki, anorovera madhoo kana atsamwa. Saka akanga andidaidzawo achiti kurukure. Mwana wangu inini anogara pamba pacho musikana. Vanoti kana wakamutsura iye aneka kunetsawo zvako mastanda, anoti kana ndichita washeni unonzi mukupedza mvura kapeti apofaniri kuwacha chichi kana aneka kunetsawo kake but ndinongomuunderstanda nongoti zvinowanikwa mukurara. Saka wangu mwana anobva atsamwawo wanzi anobva arovera madhoo achiridza tsamwa kana achinge atsurwa. Saka tapedza idu meeting yacho iyoyo yekutaura zvemacomplaints. Ndikati ndatambira chii, ndatambira mari, ndikupei mari yenyu yerent. Ndikabudisa mari ndikati mari yenyu. Akati aiwa is too early but 26 mwedzi usati wapera ndingaipedza isati yadini mwedzi usati wapera. Ndikati akati ndipe hako 100 rand chete nditenge magetsi. Ndikati okay it's fine. Ndabvisa 100 ndikamupa. Saka imwe yacho ndikapinda mumba ndikarongedza. Mwana wangu anonga asipo, anoswerawo kwaanoswera basa kwake. Saka ndikangopinda mumba ndikarongedza for sure, ndikatangawo zvekubika. Wangu mwana akazouyawo kumanheru. Pataiva taura nyaya yemari ndaiva inini naiye mastanda.
nemuzukuru wake asaiwe mumba murumu make anga asipo zvake patakagarisana isu vanhu vakuru asainzwa nhau yacho ndazouyawo wangu mwana ndikati ndaudza muchembere nhau yemari anditaurira kuti uri kutsamwa uri kudindini kana watsurwa chichi tikati is fine ndikamutsurawo nhau yokurwera madhoyo varidzi ndikati is fine zvinowanika asi nhau yake mari ati chengeta mari unozondipa pamonth ndikati it's fine. Saka mangwana acho range riSaturday ndobva ndaenda kuPeacetop. Ndaenda kuPeacetop ndadzoka manheru tatambira futi mari yangu yePeacetop. Pandakauya mumba ndichiti ndise mari pane imwe tsvaga mari ndakaishaya. Ndokutoshatirwa ndichiti uyu atorereiko chikwama changu kachibhegi kangu kadiki kakadaro anokaenda nako anokaitisei. Ndokumufonera ndichimubvunza kuti kachikwama kangu vaisa papi. Kati kachikwama kapi. Ndikati kebrown kaya kadiki kane cheni hendre yecheni macrossbelt bundled. Zvikanzi ndinambokatora kubva paye pamakamboti tore mari imoma ndinamuzokugabata ndisokuzoti kari papi. Ndakuti takakurohwa nehana mari ndikati saka zvafamba sei because mari ndakaisa muwardrobe pasi pehembe. Ndadzokera futi mumba ndabva nyangura hembe mari handina kuiona. Saka papaiva pasina vanhu namasitanda vavasipo zvisu nevazukuru nevamwe vanogara ipapo. Ini nichiti ndini muroja anogara ipapo hapana mamwe maroja. Ndaona mwana wacho mukomanawo abva aitobva kubasa ruruboshwe rwepamba ipapo. Ndobva ndamubvunza kuti vanhu pano zvikanzi havapo. Ndikati manje zviri kundinetsa ndashaya mari mumba umu ndiri kuishaya. Landlord ane makore mangani? Ndiani? Landlord anu ndimbuya tinotovati muchembere ndimbuya vakuru chaizvo atone maziva navakuru zvokuti vangaita kuma 70 80 90. Ndofunga tongoti kuma 60 70 handinyatsangu kuziva asi munhu mukuru. Alright. Saka zvadaro ndikati ndikushaya mari uyawo ndibatsirewo. Auya mukomana wayo zvovoshiwa amirawo murumu muyamwe iye munhu akangozvinyararira nemurumu mangu akasati angambomupinda amira paya ndatarisa shuwa aripo mari ndaishaya. Ndikati mai ndoita sei ndikushaya mari. Akati mina ndifonere muchembere. Afonera mai vacho vaya vakati mhene kwavakatondiri vakazoya ini kwandakazoya tina ndiri kurufu vakazoya kuma8 zvakaita kuma 4 ini pandakabva kubasa asi vakazoya kuma half 8 mazvota asi vakaudza kuti kumba kune dambudziko but ivo vakati it's fine. Ndikati unai muchembere mari ndashaya asi ari kuziva nhau yemari ndini nemi ndiri muzukuru wenyu newangu mwana uyu ndiri 4 torwa nomborwisa pamukati umu nokuti anga asingamboziva kuti ndayane mari ende anga asipo mazvona isu tiri 4 pano tisiri kuzwa kuti nyaya yemari kana ari wangu mwana andibira ameno asi kana pana pamwe ndikwenyu ikoko ndandisi kuziva asi hakuna mbavha ingapinda mumba ichingokinura key. Chandandakangana kutaura chekuti mana ari mafriday tinosiya key pasi pemeti nokuti nini handina key pandobva kustay ndinosvika chitora key ndokupinda mukati ndopinda mumba nokuti hatina matuma key. Saka musiwo yakasiya key Saturday akasiya key mutoilet muchidustbin mazikurukuru aya akatopfekera mukati mebhutsi imwe yakabvaruka muzasi chaimo zvekuti hapana aimbozwa kuti pane key mazvona indakakwana key irimo. Saka pfungwa yangu inoti pana munhu ane key pamba akachekesa key sometimes patinosiya pasi pemeti vakatora key vakachekesa mazvona. Saka neidea yangu kuti ndo chete chakaitika because key iyo yekubathroom yekutoilet ndakangowana iri mayenga iri mwana paakadirayira kuti ndopeiri ndopadakangwana iri. Saka muchembere akati chichi ndikati is fine ini ndoda kuita chivanhu changu panhau yemari yangu mari inodzoka. Toshuwa ndakavaratidza kuti masinefi aya nekenduru rered ndikati ndichapisa zvinhu zvangu izvi ndichideketera kune madzitateguru angu nokuti ini ndine mudzimu uri pasekuru vangu ndo zvandakavaita ndichida kutovachishidzira naanondibudira pafeya handina ndibudira asi ndongonzwawo notaura chiti buto rinodai nokudai. Isakenduru rered mamaruwa nepini ndakatenga patakshop ndichida kutoti nda kuvavhundutsira because ndinonzwaona vachitaura kuti makenduru anopiswa rered kana reyellow kana rewhite zvichidipenda nesituation yauyo.
saka ndakatenga patakushop 6 rand something 10 euro ndikaisa mumba plate ndikaisa bute rangu pasaidi ndikati haisfine ndichaita chinhu vanhu changu ndikavaratidza ivo muchemberi vakati hai mbomira ndinatanga tabvunza muzukuru mangwana nditonza kuti anoti kudii because hapo ndikati haisfine sunday manje mukuru uya adzoka amubvunzawo ini ndaenda muprisijo ndadzoka vakati chiuya yemuzukuru auya ndikaenda mumba muya for sure wamubvunzawo mukomana mari ati handina kutora handina chambiri kuziva zvino amai avo vari kuti ndichaita chivanhu changu woendererawo mberi here muzukuru vari kubvunza muzukuru wavo vakati ngavaite zvavo ngavaite zvavo ini handina mari kutora ndina kutora mari ndikati its fine ini chandichatanga ndichadeketerera kumudzimai yangu its fine manditi ita henyu go ahead asi ndabva ipapo ndikaona ndisina kurotawo hope vachindisitadza kundiratidza ndichazoenda kuJoburg kune kwakanzi kune ariko unoita zvechechi chanda ikoko chandirwa futi muri kuvaudza apa muri kuvaudza ivo ndiri kuvaudza live takatogarisana ukati alright wako wekuJoburg anoita sei ndikati handizivi iye ndiye anoziva anotaura mazita evanhu here iwo ndochadeedza mazita evanhu here ndikati aiwa ina handidaidze mazita evanhu iye semunhu anonga nezviri paari ndiye achatitaura kuti mari yako yakadai yakadai uye ita so kuti mari yako idini idzoke ndikati alright dai zvainzi ndine mari ndaienda newe sunday yacho kuJoburg ndikati alright kana mari iripo tinoenda sezvinevo sunday iya yakasvika handina kuzokwanisa kuenda kuJoburg because mamwe vasikadzi vaifanira kundiperekedza vakabva vashanda paeaster paya inini handina kwandoziva ba zvekufamba izvo handina kwandoziva ivo ndivo vaida kutondiperekedza ndivo vanozivawo zvemasuwo echo saka ndikazoronga zano ndikati ndoita sei because ndikuda kuchichidzira timu rangu kuti ndibudise chi mari yangu ndobva ndafonera mumwe friend yangu mumwe womukomana ndikati auye anogona here angabvume here tiite zano rekuti tingoenda pamba sunday yacho ndoti ndabva kuJoburg ndauya nemunhu anogadzira ndaitaura kuye zvikati haisi problem tinongoenda ndikati bo ndabva ndabva ini ndaiva kubasa ekustay kuya varungu vangu vangoenda kueaster nevana vangu vangu vari kubasa neni kumba kwakusina munhu nekuti kana varungu vasipo ndinogara nevana kubasa saka ndakaenda for sure ndikasangana nemukomana uya munhu wekumaraini ndomuziva ndakasvika pamba paya ndichifunga kuti timu rangu riripo but paya pasina chembera hapo pane rugotwa rwuya futi rwunoenda kubasa kuya ndobva ndamubvunza kati havapo ava ndikati mani ndoita sei ndandaya nemunhu wangu wekuJoburg kuya ndodati anditire zvikanzi manje handina airtime kuti ndivafonere ndikati fine saka ndongoita asi ndinozovaudza kuti ndadini ndauya naye ndadzokera futi kubasa nekuti ndoda kudzokera kubasa zvikanzi alright ndobva ndapinda zvedu mumba ndokuita nyaya nemufirst uya kuita nyaya ndikati manje hapasisina dhiri because hapana futi vanhu azvona zvandaita zvacho zvatovharika hapana vanhu ameno kana mwana wacho achizongovaudzawo pamwe anongovaudza but hapana but bo vanamuperekedza bvamuno but aenda kuvawo ndichidzokera kubasa Monday hapana chakaitika Tuesday makuseni ndopakatanga kubongozozo Tuesday iya ndakatanga kufonerwa mwana wangu ndiye akatanga kundifonera achiti mukomana ndingataura hangu nesi mukomana hanzi after upi uyu pakabiwa mari wakanga aripo ana mbuya aditi hanzi afa alright tikati koinda zvikanzi amene vari kuuya pano vari kutonditaura kuti dedza mwana wako mukomana afa tikati how come ivo vakambotanga vandisendera audio vachipopota kuti waunzirei munhu pajaradha rangu chii ungadai vakanditaurira ndikati inga ndakakutaurira iwa nemuchemberi kuti ndichaenda kuJoburg ndichaita chikaranga changu asi ndakakutaurirai mukatiita hako saka pandakasvika musiku wanzi ungadai vandiwhatsappa kana kundifonera chete kuti ndauya chete naye handiti ndikati plus zvakai hapana chaakaita payadi nokuti zvakaitwa payadi munhu akaita zvakaita muwardrobe mangu makatorwa chi mari
apa muri kutongova nyeperawo zveimuti wavhara kuvavhunduzira akaitowanyepera gare wazofona wachiti mukomana anyarara uthulile mukomana uyu uthulile itosvika kuno ndokunonzi kusimuka kwemhepo chaiko chaiko usina chawaita coincidence yacho vakuru chaivo handei anyarara uya kuno uri kuziva zvinhu power of words ndikati ungave muri kutaura chokwadi here kana handisi kutaura zvekutamba ndikati saka kuri auti ndiye here atora mari pafoni apa ini ndiri kustay ini ka zvikanzi ari kuramba iye zvino achambotaura akangoti zii handisi kushina kusheka kana kumuvha hasi kuona indadzorohwawo manje nehana kuti chii chakuitika manje nazvo uyu wangu mwana ari kungofona anzi uyai vari kupa manje mwana wangu pressure uchiti uyai ndokudziwo vamwe wangu wakati unogona kwatoshata kana zviri chokwadi kuti ari kutandadza kana kuti atofa mwana wangu akati ndaona dumbu richisumuka pamwe wakuita drama saka ndakangofunga vamwe vari kuekta vari kuda kungoita zvimwe zviya zviya kwai dumbu raisumuka akaona achifema because kune mwana wangu wakamuti mwana afa akiti saka uya akaendawo achinotarisa mukomana uyu wangu mwana akaenda achinotarisa mukomana anga asina yeye wakaona dumbu richisumuka oright saka akati vanenge vari kuita drama vari kuekta ndifunge hana umbofa andori shuwa wanga asina zvake kufa saka aindakatsa nekupolisi ndikati pamwe vanhu vari kuda kundirongera mutakati mob justice uri forena unotopiswa chaiko nemachai kwandana nekupolisi ndikawatsanangurira vakazondipa mamwe 2 maofficers kusvika nawo pamba vasvika nawo pamba vakapopota kuti wavinge ine mapurisa wazodai nini wazinei ndikati manje ndotatsa ini manjiti pamba pane chitunha zvingagoneka here sei pasina mapurisa anondodiwa panhau yakadai so vagondipepotera daidza n'anga yako ndiyo yakaisa ngine iroonere mukomana uyu daidza n'anga yako ndikati n'anga ipi handina kuya nen'anga inini ndakauya nemunhu moko wachinjira imambo dzichindakauya nemunhu agadzira modrop ndakauya nemunhu but haisi n'anga for sure ndakauya nemunhu ende chatakaita hapana because mamusi maingoteretena handingaite chivanhu pamba pevanhu ivo vakuru vacho vasipo zvese ndaingokuudzai 1 chemberi kubva paday 1 inongokuudzai ndichingowirira saka handina chandakaita for sure handina chandakaita akandipandukira akati aiwa ende mwana uyu akatofa ende for sure ndakamuonawo mukomana akangoti rabada so udyu saka mudenga ari kungogomera anga akugomera manje but wangu mwana wakusenda ingoti angasina kana noise apa anga akuchigomera mapurisa akati saka mimi makamirirei pakuseni kwese because ndakatosvika ndofika kuma10 inini pamba vakamirira kuseni vadikirisa munhu kuchipatara daidza ambulance daidza ambulance n'anga yake iuye imuroonori n'anga yake iuye imuroonori ndikati handinazvo ing'anga yandiitei chandakaita chandakaita chandinoziva ndechekuti nge ndakapfugama ndikadeketera kumadzimu vangu ndikati tarirei ndabirwa anditi ndokuroya kwamakatoita ikoko zvamukutoti makashandisa mute mukadeverera kumadzimu venyu nekendro tsvuku riya makapfugama muchitotaura ndokutoreya kwamakaita ikoko ipapo manje pandisiri kunzwisisa kuti zvingava zvakatova neeffect here kana kuti zvakava ini moti coincidence amen okuda zvecoincidence amen ameno mazvona saka ndomamirira akaita nhau yacho navo vakazozama kufonera kwambulensi nemapurisa aya polisi ikati inoita izve motikari yenyu because ambulensi dzinononoka vakazomutakura mukomana vakaenda kwavakaenda handizivi kuti vanhu vaenda kuchipatara kutembisa hospital kana kuti vakaenda kun'anga because ndikazomboti chirega ndinomuona kwaari kwacho vakaramba vakati hakubvumirwa saka kubva ipapo zuva rodoka ndakaswera pamba ipapo ndakaswera pamba ndichimirira kunzwa wakanyuza ndakazongonowa kuda zuva rodoka ndochidini ndodakafanira kudzokera kubasa nekuti ndatokumbira kubasa kuti ndiuye kuno vakati kana enda zvako totaura pafoni handiti mwana wako ari pana ndikati ari pana ndokusumuka ndichidzokera kubasa ndichingovabvunzawo pafoni ndichingovabvunza pafoni kuti ari sei vari kungoti achiri kuchipatara kusvikana nhasi saka mwana wangu musikana pane paakazomboendawo nezuro pamasowe payo akasimuka vakamuudza kuti makabirwa asi mabirwa kudaro pari kusumuka mhepo imwe yakashata because vari kuda kudzosa nhingi neya iwoyo kuti uatage ifanika iye mwana wangu uyu
kuti wari kuda kufikisa mai wako kuti hanzi vari kuti toda kumona kuti achazvigona here kuti akaroya chii akaroya mwana wedu ivo havasi kuzvibvawo kuti shuwa inini handina chandakaita ende ndakavataurira kuti for shuwa inini handingakubhilimei kuti murambe kundibhilivha kukunzwisisai kubhilivha kunonetsa because ndakauya nemunhu for sure ende ndakaitawo chiwanhu changu for sure but kana anga achinzi maancestors arova mukomana uyu ini handina chandinagona kuita kunze kwekuti mari yangu ndaiwanawo ndazonodeketerera food back kuti mwoyo wangu wafara vari kumhepo wei chimusunungurai kana zviri zvemufuti mukupfungwa temukomana uyu mukomana haana chaakaita pashuwa haana chaakaita mazvona saka nguva nhau yangu iripo musikana wangu yakati wita kufona tezomufonera bheki wita kufona tichamufonera bheki oraiti andei mberi saka musikana wangu akati nezuro pakajarwa kamuti kakabva nako mafangoma zvino inini ndakuchirova nehana kuti zvingareve madzose agirani madzvarigwawo muti payadzi muti rudzii handisazive manje kuti wadi kudzinga mhepo dzavo dzemusha here kana kuti vakuda kuda kuti kwataka inini because mwana wangu akaenda kumasa vari kusungudzwa mhepo yekuti irove mwana wangu musikana uyu nazvona saka ndo pandini dambudziko napo kuti dai pandawanawo hangu anondibatsira kana kungondivhenekera kundiona kuti zviri kufamba sei zviri kubva nepi zvichienda nepi ivo here vadzimwe vekwangu vakaranga mwana uyu kana kuti anga akarohwawo nezvepake kana kuti zviri kufamba sei handisi kunzwisisa ndiyo nhau yangu sisinei yo right guys nyaya muri kuinzwa panapa panyaya muri kuinzwa ine umwe wedu panapa guys mumwe wedu akataura sei kuti ndikuvhundusira nemunhu tagara tinovabvundusira ndikurangarira rimwe gore inini pandaive ndichambotengesa madhoiri ndatengesa kudhara pandaive ndichatengesa madhoiri ndakamboya ndikatengesa madhoiri angu kune umwe mukadzi yekunditorera zvinhu zvaisvika kuma 600 rands mai mwana agondionesa chitsvukuba achitiza achita sei achidii achiramba apa zvinhu waitopinda mumba micheka yemasofa yakawaridzwa pamasofa mai mwana twaini yangu yemadhoiri mai mwana ichitori mombo chiteo ndakarongedzwa pati uchingodzwa statement ngano isingabudi ndikurangarira pane pamwe pandakazomboona gwaivi ndobva ndari dzvinyu ndobva ndariteya dzvinyu rena ndobva ndarisa muchigaba chedovi so chesouth africa ndobva rapinda ndobva ndarivharira ngi ndanetsewa nemukadzi yekuda kuma 7 months asina kana kundipa sendere mwana zvinhu zvatoshakara kuti uchetora zvinhu zvako bheki hazvichaiti ndobva ndaenda nedzvinyu riya kumba kuya ndasvika nezvinyu riya ndikasvika ndikati amai ini zvinhu handichazvidi andika mari yangu maramba nayo kundipakada sendi nokuti maybe maona ndiri mwana mudiki muri kundibatsira zvondoita ini ndauya namary wangu pano mary uyu ndiye unondichengetedza ini muchasara mupa mary mari iyi ozotevera naye mai mwana ndobva ndavhurira dzvinyu riya ani munokuziva kati tichiri mwana mudiki kwakuvhurira dzvinyu riya kwakudi dzvinyu ndobva rakabva ramanya nemba yose ini dzvinyu ndobva rainda ndobva ndarova u10 ndikadzokera mai mwana usiku ihwo ndakarara ndichitsvagwa muri kunzwa necommunity yekwamai vaya vauya nemari yakakwana yasvika autore mary wako ndicharewa nebijinyu naye bijinyu gore randirikanga munoziva zvakaita kuti nditambe pamba ndaigara ndichinda kunovanda kumwe kure uko svikanzi mari yako tauya nayo andichika mari yako tauya nayo iyi mari yavo vabhadhara mari yavo yautore mary udzoke mary uyu yautore mary ndinotuna dzvinyu ndoriwa nebijinyu ravanya imi mbudza ndakaponeswa namai vemba taigara ipo batairoja ipo batiri mazimbabwenzi dai kuchinzi maiguru vangu mai vaziva varipo vaikuudzai nyaya ndaida kurohwa nekutorohwa nemupakati wose nevanhu vose vecommunity kuti kuya kuzoroya kuroya munhu kusiya dzvinyu mari tauya nayo yautore mary wawati ndimary uyu ndakazovhikirwa namai vando vakamira nemurume wavo vakamira vakati hazviti ndakazongovharidzira nei kuti ini ndoita zvinhu zvangu mary anozongodzapira kumba kwenyu mary hamuzombomuoni zvakare ini ndichagadzira zvinhu zvangu kuno zvandakaita mary uchadzoka kuno oga mary handimutori unodzoka oga pano ndokuzopira kuita nyaya yendobva ndazopuwa mariya mai mwana andimaona ndobva ndagadzira ndichakufundirai mangwani dzati ndagadzira zvinhu ndichagadzira zvodagadzira 3 am kwakunoedza usiku andimaona saka imini dzokerai ndizo mai vakati handimuri kuzviwa mabataigara mary uchadzoka woga atsvakwi uyu regai aite zvinhu zvake kuma12 ndinogara ndichiva wamazibabhe vakutaurawo mai vava apa vaizviziva mai vava taigara napataigara pamapa kuti tinenge tichingovhundusira vanhu maraini kuzvataita hapana vaingozviziva vakati ndosivahwa vachiita zvivanhu zvavo kuma33 kwaedza saka regai amirire 3 zaataura idzodzo then mary uchadzoka kuno andimaona ndokuzopira kwete nyaya ndobva vainda mai mwana ndobva mangwana ndadzizomandisenda meseji pavana memukadzi ndikati mary ndakamutora mary akatodzoka asvika kwakuedza mary auya imi guys asi ndakabva ndangoti kana vakazoona rimwe dzvinyu mbama mazvinyu akafanana
vakazona rimwe zvinyumba makunonzi wakanyepa kuti Mary chi wakatora Mary uchiriko takabva tatsvaga pepa pekugara mai vatailojera vai vakatibvisa vakanotsa kune imwe hama yavo kure uko mai mwana anoona totla kuti Mary chi saka nyaya yekuteresana ndinoiziva mai mwana anoona. So guys, nyaya yekuitika pano ndeyekudai. So mai ava vedu veka tipeiwo kuti vanoziva manhamba ekuti mai avaende kunotsvakiridza kuti muti wadzvagwa pamawinde wei, plus kana zvichiita kuti vanoudzwa kuti mudzimu uya wakataura navo wavo here ndo wakonzeresa izvi here. Kana zviri izvo voubatsirwawo kudzwa kuti voita sei, kuda pamwe kuda handizivi, hamufaniri kudzokera kutaura nemudzimu wenyu here bheki kuti ndo zvazvaita izvi iwonaenda kupiwa mhosva dzoserai. Ameno handizivi animaona handizivi, asi nikutaura ndiri kutaura semu zvandakaita pakutanga izvozvo ndakataura kuti kana ari yake akatora anga achiramba achimuregererai neniwo nekuti ndatova panguva yakaoma nyangwe ari yake akatora achimuregererai otsvaga imwe mari inotsvagwa imwe ndizvozvo ndo zvandakaita. Saka iwo vari kungoti nyange chendikafona ndichibvunza kuti ari sei mukomana vari kungoti ari kuchipatara ndazoziva kuti achiri kuchipatara kana kuti zvakafamba sei ndikuzoramba ndinongobvunza scrutinizer kutsvaga details zvinonetsa because inini ndinitori muroi pasviki hanzi. Okay, pane munhu ari kuti inbox mikola. Alright, pane munhu ati inbox mikola so that mutaure naye pamwe ane kwanoda kudirectai. Kana varipo vamwe guys vaniko vanoziva kungainda mai ava vasikana kutama vachatama, hanzawo inbox you number. Thank you Mutandiki Messi. Ibva watokanda panhamba dzangu dzewhatsapp, ibva watokanda nhamba iyoyo ipapo. Hanzi makashandisa bute ripi mimba makataura remuno muSouth Africa iri manzuwa manje mansuri era manje mansuwa ya asiriwo maguta anoshandiswa nevanhu anoita zvechivanhu kaya ndo zviri kundinesa because ndinonokonzawo machitanzi rehondo rematare rekuzimbabwe ndo rinoshandiswa. ini ndaingoitawo zvekuda kufundisira vanhu ndikatenga iro ributi remunhu iri mutakshop. Hanzi vanogarepi muJoburg kanji? Ndiri kuJoburg asi kana muti masana kuti munhu yatopora kaitsvaga imba mubvepo kutsvaga ndiri kutsvaga but pari zvino vari kuti haubve kusvika mukomana apora ndo mashoko avakataura, kana afa ndiwe uchamuviga ndo mashoko avakataura. Saka condition yake kwanzi iri sei? Hanzi what is Jenyu Elizard Vicky Lizard vari kungoti ari muchipatara zvokuti ndizobvunza kuti saka ari sei ari kuchinja here. Asi musi wazvaitika kumazuva rondoka ndoda kudzokera kubasa musi weTuesday ndavabvunza chinzi ari kuita munani ari kuita nani. Ndikubva ipapo nyangwe ndikabvunza vanengoti ari kuchipatara. Saka handizozivi manje kuramba nongoti kuchipatara kwacho ari kunzii kana kuti chichi zvinonetsa. Saka kwaya vakwanise kubva havabvi kusvikira munhu apora. Right, imi madiaries vedu eka iti changambatsira mumwe ndokuzivai madiaries pavanhu yenyu hamudi kubuda pachena asi munofamba ende munongunduruka ende munoinda muchinotsvaga kubatsirwa kwakasiyana-siyana. imi vedu vamwe makatisangana nematambudziko akanda kudai mukaenda kwamakaenda ikoko kandai nhamba kuinbox wangu tipe mai ava ndipei nhamba zvaita uyati kuti ndichakupa nhamba neuyati inbox me tipei nhamba please mai ava vawane kuinda. Munhu anofa vanopiswa nemhuri yose yecommunity yesa vanotiza nepi nai property inobuda sei. Kana vakatiza ko property vanoibudisa nepai property inenge ichida kupudiswa hanzi inbox. Patience chigara watondi inboxira kusaidi kwangu uku uise video ngatibatsiraiwo yesikina mbendle tigare changovapa vasikana ndozviziva kuti munofarira fani kufamba, munofarira fani kushandigwa, ndozviziva izvozvo zvandimbobvunzei handimbotokubvunzii ndotozviziva kuti fani kushandigwa ndokuzhinji kwevazhinji panapa. Chitipaiwo nhamba dzekwamunoinda please, tipeiwo nhamba dzekwamunoinda mai avainde kunobatsirikana please. Isi zvikurukuru vanhu vari munhamba kana mune nhamba dzekumaJoburg uko tipeiwo vawane kuinda paweekend vanoona kuti chii chingaitika mwana uyo abude muchipatara vawane kutama nokuti chokwadi kuSouth Africa kunokauko vanopiswa necommunity vanopiswa. Thank you Kina. Vanopiswa necommunity maya mapurisa anozouya ava vaiswa matai ava anoona vanopiswa vaiswa matai anzeri yatsotela munoita zvekutamba nevaSouth Africans imi guys. Isi zvikuru sei ngati pachavo wani vanopondana vanourayana kunge vanhu vari kuurayana huku kokuzoti muforeigner azviiti. So guys vana John Walker ndokumbirawo kuti muse nhamba hanzi tokupai nhamba kuinbox please. Ndipei chigarai matokana tiri kutaura kudai tichigara musati makanganwa chigarai makanda nhamba ndiwane kupa mai ava
hanzi she must achihoro she must ask muchemberesoko muchemberesoko ndo watoti kwanzi ngauye kuinbox kwavo aiwa muchemberesoko zve pakuroya tovatemba muchemberesoko pakuroya tovatemba zveimi masoro zvakanga ungenyora munhuko vanhu vakati skiti hapana skiti mbaya kana yaive skiti mbaya yakaitigwa kusaidi kwangu ndindaitonyepegwa animaona but nichandoziva iniko saidi kwangu idiniika mukadzi aindifonera yainganzi yaizonzi skiti iyo yamunhu andifonerawo gakauya palive mukamunzwa yoikwa iskiti imi kana ndiri ndakavhagwa ndinangu ndendakavhagwa maybe asi zvokuti kwai vanganzi vakaronga skiti nenibodo muchemberesoko pakuro yatinovatemba idu animaona saka vatoti chi ngavauye kuinbox hanzi gold ikatarana zvimwe zvinhu ngatimbomirai vakatofona amunoti makafona kwana bolt katereni kupi mukaudza kunzi mari pamberi munhu shure pane munhu andifonera nhasi achiti ane dambudziko rimwe guru rakaita kunge renyura kuti akaenda kuna nabolt kata kwese kupi akanzi mari akashadzwa mari svinu saka mari yacho wanga asina ake pane munhu ambonifonera nedambudziko rimwe achauya hake kana achida ambonitaurira nhasi nyaya yake yanga itoriwo serious achiti ndakandafamba ndahwa simeni ndasvika vese ndabvako andimongona saka namba hanzi kwase kurungoni kwaba madzamangoni kuEverton tipei ngikiri vainde kwese kuchitipai madzamangoni avakambotaurwa futi pano yesi ana mudzonga nyika vakambotaurwa futi panapa madzamangoni vavava hanzi muchembereso kungatumire masvosvo kuna muchemberi hamene kuti pamasvosvo apa zvinozofamba sei sainze asi pafeyafe muchembereso kwavo vanonyatso havanobata kubata vanobata kuroya here ndinovatemba aiwa ndinovatemba nokudubutsa wakatemba nokudubutsa ende havambozvinyarika ende havambozvivhunduki vanokuziva kuti ndokuendesa uya apa undipe zita rako uye don't uya apa ndipe zita rako nesenemu yako ndipedze newe ndipe zita rako nesenemu yako aiwa ndinovatemba handisi kuvatuka guys asi handiti zvinhu vanenge vachita here kana vari palive panapa vanenge vachitiudza zita rako nesenemu ndipe zita rako nesenemu ndipedze newe anomaona saka tovatemba panyaya dzembishito apa anomaona so kwanzi call me now for free kwanzi ndifonere izvozvi saka manje ndiri palive zvenai ndozokwanisa kuva panhamba dzenyu kana ndapedza kuita live kana ndapedza live ndova panhamba dzenyu muchembere vozouya mowana kutaura navo saka maguys manhamba chikandai handiti kwai she must conduct mhosva I trust him right okay Viki I don't know wakamboshandikwako here Viki wakamboshandikwako here Viki I don't know mina ngazi uri akusebenza Viki usebenzile kote ikona lapha mina ngazi vele mina I don't know Faith mujikandadzo ndeipi andizivi hangu andizozivi kana mhosva achishandira futi achibata futi kudaro vanogona it's worth a shot kuinda futi kuna mhosva vonona kuti mhosva anogona kuvabatsira here andizivi hangu andisimaona ndoziva mhosva achita makomedi ndo andoziva zvekuzobata andizivi hangu andizivi hanzi kota ati handiziviwo guys kwanzi ko muchembereso ndivafonere izvozvo here muchembereso kwacho vafuti ndivafonere izvozvo here orit mirei ndivafonere mirei nditrai kuva ed varipi let's hope vanopinda panapa papa uyu tione ikuti ed mirei tione I'm trying to add you muchembere wacho soko tione tinzoti hanzi after life alright okay varikuti after life regard this alright varikuti after life varikuti after life saka right mama namba ndofunga dzazara kuinbox kwangu tikapedza live ndobva ndakupai vanamba aya nevava vari kuti muvabati mutaure navo ndofunga mubva mavabata vachakudza kuti muita sei then modi hanzi vanopiwa mabori amina haye mabori nikisa ndofunga kuti vasvaingotaura inanga zvinhu zvakadaro handizivi hangu but anyway machidzoka hanzi volume yaenda here volume yenda kuedha vana chida kuita muchemberesoko volume yaenda saka tisingazodi kuedha vanhu vakalaiva saka ndokata zvazukawo futi saka ndokata here guys ndokata here ndokata hanzi zirilo
Can you hear me? Muri kuninzwa here? Hanzi no volume start again. Saka ndokata here. Right, regai ndikate guys, let me cut and come back. Regai ndikate nditichidzo.